kusvika izvozvo. Saka ipapa ndokutogara ndega zvinoti semune akari mujeri ndisina pekutangira, ndakada kurima, ndakada chandinacho chekudya. Saka ipapa ndaitondirumba kwemukoma ndiziro manheru handiti handikuona kumba kwangu ikwatobuda munomu izvozvo apa handizinga vanti takacheka noukama zvoni nyange vano vadiki kwandiri vandisviba mate vana vavo vandisviba mate zvoti ndikutsvaga rubatsiro roto kana pane munhu anokwanisa kundibatsirawo kundipawo pekugara kana kunditsvagirawo basa rokuita kana nyange pane mukadzi wanenge achidida kugarawo neni ndogarawo nayo ndokutsvagawo poto ndimirewo ndiri handisina kudzoka zvekare kujeri handisina kuita zvekare mhosva. Saka ndaitotadzozondowana siye vanhu veSABC saka ndafana nokuuya kwamaita panapa panoti tondisangana nemi saka ndaizoti ndimi vanhu munokwanisa kundibatsirawo. Nemamwe mashoko ndichataura ndakamirira vanhu vese since ini ndiri kutaura nemi. Mukoma wangu mune chokwadi